Watete ndinokutambirai. Taurai nyaya yenyu zvizere kuti zvakamira sei. Oraiti ndinokutendai. Zvakaitika ndezvekuti nyaya yangu yakatangira pakudai. Ndandiri munhu wekuti ndaitengesa, ndaita zvekuhodha ndichitengesa chii, ndichitengesa pamusika pangu. Saka mukuzongotengesawo munongoziva kuti bhizinesi rangu rakatanga ngoti mbumbo, ndaigonoswera ndisina kana kumbotengesa kana dhora kana chii. Saka zvinhu zvakandinetsa, ndaiti ndikaenda kobatsirwa musi wacho maybe ndaitengesa kana $2. But $2 yanga isikanikwani kuti mangwana ndodii, ndohode futi nekaprofiti, pane pasitomona chii, profiti yakatombokura. Saka zvaichindinetsa kuti everyday ndaitambudzika mari kuti ndohoda ndodii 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 kuti ndizoone kuhoda, ndoenda kuhoda after a week. Saka zvinhu zvacho zvisinganyatsokudi, zvisinganyatsokundifambira. Ndobva ndakati ndoita sei. Ndobva ndakazozwaona umwe akati iwe shamwari, izvi zvatiri kuita izvi kaizvi zvakutoda kuti titodi utonyatsoenda kun'anga budambudziko rakutoda n'anga charipose zviporota zvadini zviporofita zvazvitadza. Ndikati nun'anga chindoinepi zvikazi pane n'anga yadini, pane n'anga yanetsa uko iri kudini, iri kuzi iri kubatsira vanhu, shuwa zvinhu zvavo zviri kudi zviri kuita, vamwe vari kuzotouya nematestimoni. Saka iwe ukatoendawo pamwe zvinhu zvako zvinodini, zvinotokufambirawo. Ndikati oraiti zvakanaka. Zvisiwo ndakatomuka ndikati nun'anga chaizodi mari yakawanda here, because inini ndotoronyera kuti bhizinesi angu asi kudi asi kufamba. Saka ini ndikazoenda kukastanga kundada mari yekureba indisina chiro, hazvizodini, hazvizobhalansi. Kaza aiwa kana zvaanoita nezvekuti iwe akakubatsira, nditi kana zvauri kuda iwe zvaita unozodzoka uchidini, uchitenda. Obviously mari yacho inongovadii wanayo kana riri bhizinesi zvakudi zvakufamba. Ndataurai zvakanaka, handina kumboramba. Zvisiwo ndakatoenda akotosvika n'anga yakatotambira zvakanaka. Ikati ndiri kuzviona hangu, asi chazvakuita nezvekuti ndakukupai chinyi, ndakukupai mushongo. Ndakandopiwa kamushonga kandakapiwa kakangoita kamuti kane mipaza 2 yakadai oso. Ndatopiwa kamuti kangu kaikai zvikanzi chiendai modini munoisa muchikwama chenyu chinechomunoisa chimunoisa mari motogara muone kuti zvinhu zvinotanga kudi kufambira. Asi mazoti gare gare munozondova muchinditondera kuna mbuya akakudini akakubatsirai. Ndotaura kuti mbuya zvakadi zvakanaka. Ndakatoti ndakobva ndatoenda. Zvishuwa zvishuwa ndidi kunyepa musi iwoyo mangwana chenjenda kohodha shuwa kudzoka kuda kudai zvina zvinombomira kuda kudai madomasi atengwa kuda kudai zvekuti ndakatombotsumba kuti ndodzoka futi kuhodha here. Ndikati ndochizoenda mangwana kuhodha zvakadini zvakawanda. Zvishuwa mangwana chinchihodha futi zvinhu zvakutanga kudi zvakutanga kufamba. Pachingopera wiki ndikati aiwa mari yandanayo yaka yamari yakati bete ndiende kwani kwambuya wayo wakandiitira chinyi wakandipasira zvinhu zvangu zvidi zvifambe. Zvishuwa ndakadzoka mbuya makadini makaita henda vandatotenda paya zvinhu zvangu zvakude zvakufamba. Zvikati oraiti unozondoramba uchindodaro uchindotondedzera kana zvako zviri kufamba. Ndikati oraiti zvakanaka imbuya. Vandatodzokera paya akudzoka zvishuwa bhizinesi rangu riri kufamba. Zvachizotanga manje chimuti chiya chakutanga kudi chiri kukura chiri kukura ndozvakaitanga kundinetsa. Muti uyu uri kukura sei, uri muti wekuti audiridzike noti wakaita sei, chii chiri kuitika? Vanangu zviti hazvina basa baba, zvii zvokudi zvokundobatsira. Muti uyu waikura uri pai? Waingozi unogara uri muchikwama changu chine chine mari. Saka waingokura uri muchikwama ichochocho. Muti uyu wanga uri muti une mashizha here kana chaa chakangoita chimuti? Chachingori chimuti chisina mashizha ba. Chakangoita ngechimambaira. Exactly. Chakangotanga chimbambaira chiri chimuti. Chingori chimuti. But chachitanga kukora chiri chiri mumuwaleti munhu. Zvokuti ndakatoshamisika mana ndakazongoti amen amen. Kusvika chimuti chiya chazokura ndoponakazoti aiwa reganidzoke kwani kwambuya ndowabvune mbuya chii kumuti wakudi wakudai. Zvikanzi kana chimuti chada chakudai mbe kuti chidini chinge chirimo. Hachiki kana chisika chakwani ndomunongoisa futi chii munongochiisa mari. Ndataurai zvakanaka endaenda zvishuwa. Ndatotora muti wangu uya ndaisa muchii ndatoisa mubama ndakaisa kwautodii kwautokei. Ndaungu ndikabvawo basa zvishuwa zvinhu zvangu zvaidi zvinhu zvangu zvaifamba. Zvinhu zviya kwambuya kwai kwai ndatakutombogarisa ndisingachadii ndisingachaendi because kwambuya kwakabva kwanzi mbuya wari kurwara obva wanzi watowane mukundo wawo obva waenda kwakaenda kutaundi kwakaenda kumbodii kumborapwa wari. Sarei zvishuwa mbuya wakagara gore rese wariko. Inini ndopa ndakasarawo chimuti chiya chachizokura zvinhu zviya zvaakuchitoti ndikanzwa kuda murume wandadini murume wandaona wese murume wanei ndatochiwa. Unotoona kuti zvibhurugwa rake ratozvimba kutaudza nhengo yake yadini nhengo yake yasimuka. Zvekutoti ukaramba wakatozota zvinotozona munhu watodini bhurugwa rake rakutoitanga ratotangara munhu adirwa mvura. Saka mutiri ipapapa pekuti pamunhu munenge mada imimi. Munhu uyu tomboti kana kuti achifamba anomira kufamba here chii anodii mamaitire zvinonatse kuita pamwe weruzhinji wangada unatsonzwisisa zvezvinenge zviri zvacho. Zvezvinenge zviri zvacho pane wandaizonyatso kucherechedza ngu zvaunenge wari umwe munhu wekuti nyangwe akagaraka unozongona akungodii kakucherai nemudzimai wake zvekuti cherai nemudzimai wake chera wakatogara kudai uso ndikungoti ndikangomuchiwa kungonzwa kumuda chete. Zvoo zvatodi inini wacho ndinoda kutonzwawo kudi kutonakidzwa nazvo. Kubva ipapo pazvinhu zvidaro bhizinesi rangu raibva radini raibva rafamba. Zvikasata daro kubhizinesi hapana chaidini hapana chaibuda. Pandakafonera mbuya wangawana ipapo mbuya ndozviri kuitika zvanzi ndozvezviri kutoita
iwe itongo itadi chi zvitongo ripo ndoti mari iramba ichidi ichiwe iwe chinokurwadza chi because nongo sudi hosku hausku onekwa asikudi ndataura zvakanaka zvese warumenda kwapedza mumachechi kana namufundisi ndaingo ameno ndaingozonzwana kuti amunhu asi munhu ndodi munhu atori bhoyo kana kuti amunhu maitira ake ka saka muri kuri kuti mimi sematara maenda mudzisvondo izvo amuna umbosangana ne akakusimudzira kuti iwe une mweya wakadai kana kuti wakadai hapana ndakazosimudzwa asi ndatomboti garei ndichitongodi ndichitongozvita iyeye akazokusimudzai mamudawo muitira here zvazvakaita ndezvokuti ipapo papo papari pachechi ndazoendawo kodini zvokungobatsirwawo zvekuti ah mumhuri medu mamunewo zvazviri kudi zvazviri kuti kanongoongorwara ngatarega ndimbodini poobatsirwa ndopandakazoenda zvesuwo ndakatoti tei varume vairi ipapo pachechipo ndopakazosimuka mumuprofita ah vati ngiriri ngiriri ngoni dzaburuka hapeno zvikazi ah ndokuona mukadzi pane muri mukadzi ari kushandisa vati chi ari kushandisa varume kuti bhizinesi yake riri kudi rifambe mukadzi enge asimuke inini nekunyara handina kana kusimuka ndakaramba ndakadi ndakagara zvikasaiwa muka munhu iye ngadi nga ndopandakazosimudzwa maisimukai musarambe makagara nga musoro kuziya muri kushandisa mambedza arume akawanda mumaraini muchechi kupi kwamasiya makombe muri kufamba muchidini muchishandisa varume ah ndakatoona kuti nyaya yashata hazvichaiti kuti ndii hazvichaiti kuti ndirambe ndikati hongu mambo asi zvakaitikone kusada zvikasaiwa kuti kusada bcause ndimi makaenda kodi kuzvitsvaga ndikati inini kuenda kuzvitsvaga anoenda kuzvitsvaga ndiri kuti ndiri kuda varume kuti ndiwashandise asi chakaitika ndio ndakaenda ndoda kuti ndibatsirwe kuti bhizinesi yangu rodi rifambe bva zvazoshanduka ndaandii ndaanawo mushonga kuti bhizinesi yangu rifambe saka imi muri kutaura kuti pamanga makapuwa mushonga wangu mama akaudzonzi unoshanda sei kundoisa muchikwama badzi kundoisa muchikwama ehe saka izvi zvekuzonzwa kudai izvi zvakazondouya zvakazouya tiri kuti ndakuti ambuya chimushonga ichi zvikanzi aiwa zvezvakuita ndozvezvinofanira nga zvichidi ndozvezvinoita ndomapo zvinotangawo zvichibvawo nekudoko zvichidzona kudi zvisizongoya ndiriwo kutoa kuti ezvo wakutoa ipowo madays acho zveshuwanda ndakutoronga kutotenga chigai changu kuti ndotoite chi ndoite kabhizinesi kechigai kana ndikunoti watosimukira ukatanga uchitengesa derere nemadomasi ezvo wakutoitawo zvinhu zvihombe wakutodi manimanya ndipesirawo nebhazi saka mari yacho yeizouya sei zvaishanda sei maita zvesezvo ndikarara navarume vane ndarara navo ndikatongoita ka pabasa pangu paidai oraiti bhizimusi renyu ndo paishuya vanhu vakawanda tengesa uchiita sei vamwe vacho ndichiwachitongoya ipapo apo ndikangonzwawo kumuchiwo aizongoona munhu aringozeyazeya atori ipapo akutodini ipopapo inini ndichitodi ndichitofambisa basa imi manga muri mumere yejere mamakawanikwa inini papa murume wangu anga akashayika saka pandaita makazozviita murume wenyu ashayika zvinhu izvo kuti ndizoite bhizinesi kunga ndisina anodi anondichengeta ndikati ngandichiitawo zvekutengesa ndopi zvakarambawo kufamba svika ndazoenda kuna mbuya kuti wandibatsirewo pfuura henyu mberi ehe saka zvachizodaro ndopo pakazoboda nyaya yekuti ndozvendiri kudi ndozvendiri kuita ah zveshuwa kana mumaraino naungoti ah mai aya haiti mai aya chichichi zvokutoti kana sabhuku wakasvika pakundikuti ah mai ndiri kutoda kuti tiri kupai 3 months dzekuti mubve nyu muchinyi mubve mudunhu rangu neunhu hwenyu hwamuri kuita bcause hamungashandisa anhu ese ende zveshuwa vanhu vese wakazozvizwa kuti shuwa anhu ndiri kudi vanhu ndozviri kuitika saka ha ndopo ndakachiti nyaya yashatai shuwa kwekuti ndichaendeka apasisina kuti ndingati kuti ndingaenda kuti ndakutanga kuda kugara pa ende zvichangoramba zvichidi zvichiitika zvikabatwa ndichadzingwa futi saka panyaya iripo ndeyekutotika ndiri kuti inini saka kuti hama dzangu dzichanditambira here nekuti zvendakaita shoko ratozara kana kune hama dzimwe dzakutozviziya zvokutoti hawasi kuti kana ndikavafoni hawasi kudaira mafoni hawasi kubatikira hausi kuchadini saka indangoti ah hazvina zvokuipa ndichandoona kuti ndichashamusa sei kuti ndione pekuti ndidi ndingogare hwangu asi ndangoda kuti mbuya wadini wazongonditendera kundisunungura kana chibvira ndiwadzosera ngu chinyi mishonga wawo bcause ii hazvichaiti ma munharaunda hatichanyatsogarisa navamwe nenyaya yezvinhu zvekuti hazvina zvezvichambondibatsira mupenyu nokuti mune muri ndotora varume vevanhu chero chero murume nenangofarira murume wemunhu ndotodi ndotokonektawo iye wachona zvinozongo zvakuchinyatsa kuti hamusi kunyara sei kuti varume vese vanototisa mabhurugwa shuwa muri murikuonzesa pa munozviita pajekerere pane vanhu hamunyari makaita sei saka nemurume wenyu akashayika mamuine vana here nemurume wangu akashayika tati nemwana wani ari kuti chii mwana wenyu mwana wangu musikana inini ndiringomutorwa nokungondimaka iye angoti mama vanhu zvidi siyanai nazvo zvinoitika vanhu ndo mashoko ekudi vanongotaura saka ndiringozvo uyu nemwana wangu ndiye ari kungondisimbisa zvokuti dai asiriye pamwe dai ndakatozvisungira kudhara because ah mararamiri acho hachaiti nevanhu zvavakutaura ko chinhu chamama wataura kuti chiri kukura chine pachakazosvika here chekuti haizvo chaguma kukura kana kuti zvapakamira sei pa chinhu ichi zvokuti mukauya mumba mangu maindakachisa pachoka chinhu ndakachipiwa chakadai but ezvo chinhu chicho kuti ndichisimudzenyini handichatochigoni chachihombe
kuti ndichibata kuchisimudza kudai hachichatosimuki. Sezvine ndiripo chitonga chiri kufema chiri ipapo saka ha zvakutongondangotya kuti saka chini chichada kuzoita sei. Ko chikazokura zvotadza kukwana mumbomo ndozochisa pai. Saka imi madi kuchinja nzvimbo mongo sinzi mane kamari kamongozvisiya zvakadaro mondotsvaga kana umwe musi izvozvo mongosiyawo pakadaro. Nemamanza ndakapiwa nasabhuku ka ndozvandiri kutofunga kuti inini chini chinchangodini ndichangozvisiya zvese pambaipa unongozvisiya ndototsvaga umwe kukugara kwekuti ndinongotangawo life yangu ndirikoko asi chanda kuda ndichiti izvinia zvaa handichandautoti mbuya udai wanditenderawo ndidzosere mushonga because handizivi pamwe ikoko kwacho ndichadzingwa zvino ndiri kumbofunga katu kuti ndikachidzosera mushonga pendiri kugara kwacho ndinokuzokubhadhara nei kana kuti kuri kutenga stendedating anei kana kuti ndizouyiwa kanei zvinozofamba sei ipapapo because kumashure kwabusiness chwara risingafambi kusvika ndazoti ndibatsirwe. Haiwa watete ndinokutendai shoko renyu rekupedzisira tichioneka vateereri nekurudziro dzemungadawo kupa. Shoko rangu rekupedzisira ndirekungotika vanhu kana vachitibatsira ngavanyatso. Because tiri munguva yekuti munhu zvinhu zvinenge zvakaoma pamwe munhu anogona kunzi ukadai shamarika zvinhu zvauri kuita zvinobva zvadi zvinobva zvawanda. Kana kuti apa pawakarima apa sha ukandongosima kamukati mumagwere unokohwa zvamunoda kupa ukurudziro zvakanakira kana zvakashatira nekwezvinozogumira. Kurudziro yangu ndeyekutika kana vanhu vachitibatsira ka ngavanyatsotiudza kuti zvinhu zvichazodai mukuzofamba kunguva zvichazokudai because munhu weupona uto unongosingazivi kuti ndozvekwezvichadi ndokwazvichasvika at least ukandi ndikaudzwa ndichiri kutanga ka ndinondodecida kuti saka ndotorai kana ndorega kana ndoita sei ndinoenda kuzvipira then iwo kana munhu uriwo munhu uda uyu zvinhu zvakoka pamwe pacho usati wapiwa zvinhu zvako mbotanga wafunga kutora iti saka zvinhu izvi zvikazochinja ndichazoita sei kumberi uku zvinhu zvikazodai ndichazoita sei ndokurudzira yangu kuti kutanga wafunga kuti zvinhu izvi kana wada hakuka zvekuti uri kuda kuti bhizinesi ifambe kana zvinhu zviti zvikuitireka zvirinani kutopfugama nemaoko ako nemabvi wopfugama una mataku namwari mwari haamukambokupi zvinhu zvinozokutambudza mangwana kana zvinozokuremedza mangwana. Aiwa tinotenda Mbadi Confessions TV ndiyo channel musakangana kulaika kusubscribe nekushare nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika dzicharamba dzishuya tatenda.